ndisati ndaita section commander ndandina comrade wainzi comrade Tiki tanga ari section commander wedu anga ari mupfupi so saka takazotumwa nevakuru zvikanzi dzokerai kuMozambique indai vuyai nemarugurutso manje vana vaida kuenda kuhondo saka takatora vakawandisa 100. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo abata imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo abata imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumako It was a blunder. Yeah. Saka takabva kudewezo tafamba nawo kwakamboita kupfuna like saka hatina kuziva kuti varungu vatitevera here taisa sporo here kana kuti chii saka takasvika tikazondokemba kuchenda mbuyo nokuti yanga iri nzira yedu yokubva nepaheadlands paya taneta tasvika paya takemba tapuwa maposition edu tagara varungu vatirongera saka zvatakaita takati isusu vana vatonhorwa vatabva navoko beta vaende muruzevha tivaise padzimba vasagara nezimudondo ndobva tatora 6 vana chimbwidonana mujibha vebhuku racho irero saka tagara paya maskati varungu vatirongera vakomba vauya nendege dzatanga kubhomba because varungu vaiva nestrategy yekuti vakabhomba kana vanenge vakateya kukavha kuita kuti kana muchitya munongomhanya unosaka uchitosangana nebhararo pachipfuva chaipo chaipo saka isi takazviona kuti panotarongerwa pano ndokuramba urimo muarea imomo dzabhomba saka inini wandaiva nayo wanga asati ava neexperience ndikamuti right ngatibve pano paposition pedapo because padzakabhomba takangoshifuta kubva patatiri nobva tapinda mubani ranga rinouswa papasina kana gwenzi nobva ndamuti right nyaya iri panapa ndeyekuti it was 10 meters kubva patatakakemba ndikati ini ndotarisa kwatatakakemba totsikana makumbo iwodi zvana Joseph Bond zviya iwo tarisa nyaya iri panapa ndeyekuti tinopfura munhu asvika pati auda kuti bata ndopatorudza futi kana vachifamba ne5 meters uko tisaridza wazviwa here kanzi right varungu vapinda vasangana nemamakomrades futi dzakurira futi mukati dova mwanga wakuwara uye here kana kuti because to tell the truth ipapo ndanga tiri kuma 14 zvandoziva nanhasi takasara tiri 3 saka futi makomrades aresista nokuridza paya varungu varetrita vadaidza futi chi ndege dzarova vazouya futi advance tichivaona vachiuya nepatatira handiti vachiendapo dzoriziranwa ipapapo isi tangotsikana pane uswa cheteka ende havana kumbozvifunga varungu kuti vanhu vangaenda pane uswa paopen vachirega kuenda mumakwenzi sezvinewo Mwari vakaita kuti paite makore paite kusviba sekunoda kunaya saka takaramba tiri paya pfuti dziri kurira varungu vachitenderera vachimopa vachiridzirana nemakomrades apa takapera ipapo tikaona 4 5 varungu varingondeya hapanawo vasvika nepati tiri chaipo asi tiri kuvaona vari kudarika vachidaisa tikaona zuva ravira rikati Mwari wedu tararama isi to tell the truth haana kuridza futi noyo wangu haana kudi ipapo hatina kumboredzwa futi
yanga iri survival chete yokuti tirarame tizoridza umwe musi. 7 hanewa wandiranga kaita varungu tikati hatibvi pano. 8 9 10 11 tikati ngatichinyabwaira tichienda. Nyabwa paiva nechikova taambuka mwedzi wanga wachena. Tasvika taona masoja akavata. Anga atoneta mujamba nendege chi. Apa vanga vapeta chi maparachutes ava aya. Ndoda kuti rakakanda. Right. Zvadero uyu mubvana mudoko uyu akati ngativaridzire. Ndikati iwe tatomborarama saizvezvi hazvichaiti zvikanzi ndibvumirei ndibe nditore iregera parachute vanga vapeta. Ndikati tora. Ubva atora. Ubva nyabwaira nobva tabva nobva tafamba. Ndobva takaita about 400 meters or so. Tanzwa munhu ari kugomera. Izvo ndi section commander TQ. Wapfurwa mudumbu. Ndiani. Umwe wanga aripo comrade anga asina kukuwara achibva ndini ningi. Tikati ndini Rex Mapfumo. Kanzi uyai chef wakuwara pano. Ndobva tasvika paya comrade vari kugomera zvokugomera zviya. Tabva tatsvaka matanda tasunga kuti timutakure tiinde naye. Because takataona kuti varungu vatovatapo. Varoda kumukira futi vachiti vachimopa. Kumudai kumubata kumisa pamatanda paya mondiuraya mondipedzesa. Hai tashaya kuti toita sei. Taisapo kudai wototi yowe. Tabva tadzidzora pasi. Tagara tikati murume uyu angangofa anytime. Regai timumirire nguva yake ndiye chef futi. Aro ramene kuti ranga rakabaya papi bara. Tagara tikaona kuti tinozoedzerwa pano. Tikati nai chef zvazvakadii tikusiyirei magrenades enyama. Wotipa futi toenda because tiri kufunga kuti tindotsvaka macomrades totsvaka kana pane povhi nemetres. Tozoya tokutorai nechi metres. Maybe matanda anokurwadza iri metres togona kudii. Zvikanzi hamunditoriri futi kana ndiri musoja kai. Ndosara nefuti yangu. Imi chindai munotsvaka macomrades handiti. Muzoya nemetres yamuri kufunga iyo. Tichibva taenda. Asi takambotigarei tichifunga kuti achafa haana kufa. Ndobva tarova pasi. Ndobva taenda. Izvo gurupu ranga ririmo ratotiza raenda kuresa. Paraona hondo idzodzo vakati ndezvavo vakomana vokudewedza. Tafamba takafamba chaizvo. Takazondosvika nofunga kuma4. Tazonzwa kuti macomrades aripo. Taenda pamacomrades paya. Macomrades akati haimi modzoka kundofa kuti ndeinonzi hondo wabaya. Musarai muchitoendesa hondo mberi. Saka ndakaparadzana nakomanda wangu ipapapo. Hatizivi kuti mangwana vakazomuwana ari mupenyu here kana kuti vakamukepicha ari mupenyu here kana kuti vakawana afa here. Kureva kuti hatizivi zvakazoitika tokuparadzana kwatakaita. Apa pane musikana anga apfurwa pamuchibwido. Asi ira risina ari kudambura kusvika mumatumbu. Rakacheka chete. Saka takazoti inini nakomrade uyawe newanda ndinaye uyawe tiri 3. Vakomana vaya akatoti toendai kuMozambique. Vanga vasingatodi padhuze vaiti motikonzeresa pano. Ndobva taenda. Saka takazofamba takadero tiri 3 nachimbwido wedu. Ndobva taenda kubhodha. Tandoripota kuguru kuma nachef wedu ndozvakaitika. Vakati ndiye mu3 hatina kumboona kana umwe. Kureva kuti vamwe vese vakaperera ipapo. Zvakazoitika mai ndozvokuti vana vatakaisa mudzimba umu vakabva vabatwa. Mwana mwana. Vabatwa paya vaiswa kumajere. Vakakwanisa kunzvengawo vakanzvengawo asi vazhinji vakabatwa. Right. Vamwe vacho vanotova vapenyu variko iko zvino. Vamwe takazovatora futi kaenda navo kuhondo. Vana Stanley mukamba. Saka zvadero takaenda kuya nobva tasvika kuya ndikanzi section command chibva tatopuwa rimwe group. Chibva tasodzoka tichibva tadzokera futi kudewedzo. Tasvika kudewedzo kuya takaita maoperations edu akawanda. Ndakashanda matandi, ndikashanda mudewedzo, ndikaenda mumapurazi edohwa. Mumapurazi edohwa awa mune masvikiro rimwe raibuda pana mbuya nyoka.
raitibatsira zvikuru ini ndaikonsulta zvikuru ivo masvikira saka zvakatibatsira chaizvo because ivo vaitotaura kuti teedzerai mutemo because kana mukatyora mutemo kwatinokukumbirirai hazvizotambirwi maona mai one day zvakaitika futi ndapromotwa apa ndasection commander saka takaenda kundoita operation kune chikoro chiri kumarondera kuyavo cheboys high taida kuataka pataida kuataka tobva taedzerwa tiri mumapani muyavo saka takabva tangohwanda pamwe paiva nezvimiti so hatina kuziva kuti padhuze nechikoro saka vana vechikoro kuma10 amene vanoita bhuregeri vakauya navo varungu paiva nepfuti takaita kuzvipfutsira nemarara nokuti takangovabata chete ndobva taiperera ipapo vaitodarika vachipfuura havo shiri dzavo obva tahwanda nobva wadzokera chibva tazodzokera saka ndakabva ndapromotwa nobva ndaita platoon commander right platinum commander tina comrade ainzi Hitler pataifamba naye apa hatina kuziva kuti futi yake ichifamba kudai yanga ichidya chisimbi chegrenade maona comrade yanga akaita mukarani utsuka chaiko chaiko saka varungu vanga vakawanda vachitinetsa mudowa muyamu saka indaichija ndikati ndikafamba nesection iyi tikaita operation ndobva ndopinda mune section toita operation ndobva ndopinda mune section toita operation ndobva pamwe ndovadaidza vese kachida kuataka ndo zvataita izvezvo saka takavata mugandiwa romunda gozi varungu mazuva aya vaitinetsa tavata kudero amene kuvata kwanga akaita anga akatotsigirira kuti chisapotika saka vakasikana vakauya taitora chikafu chedu kuma 4 o'clock toenda kundoswera takakemba tiri tega because situation taitya kuuraisa vana tondokemba kuti tozodzoka zuva radi ravira tichiti kana tikangosangana nevarungu kotorovana tiri tega saka vasikana vakasvika vakavamutsa makomrades aya vaviri vanga vari uku papana comrade Hitler nacomrade akunzi Patrick Hlelem uyo aidhiraivhira general zvina vacho mupenyu iko zvino ari kumazuva varamba kumuka vakomana vaya vauya kwatiri vamwe tatopuwa mvura tageza kuti timwe tii kotakura sadza tidi tiende vasikana vazodzokera uko vasvika paya vanetsana mukai makomrades kwakuedza maona pakangosumuka kudai so kudambura matumbu esa grenade rake riya uyu akatozara nesvina umwe wake wanga akavata ipa mupenyu izvezvi ari kutotaura iko zvino kuti zvimaekera mafagriments amwe akabva izvozvi saka takavhunduka tese kuti kochii chaitika maona vanzi comrade anakasiva ndi Patrick Hlelema kana kuti Kid ari pamazuve ndo panorimara ndaitotaura naye nezuro aitontaura kuti mafragments aya akatozobuda izvozvi kwai ndakazara madhoti ese maura emufana tikati hatakazviona saka takavhunduka nokuti kuputika kwakaita kwakandoputisa nemabara maona magazini maona saka pakaita zvakanyanya saka takatofunga kuti atakwa vamwe pazoti ziro tikati ndianiko ndokupi vasikana vakati ndepana pana comrade lakini apo vasikana vana kukwara takuzosumuka bea kundodai comrade wafa wadambuka kusviba pesa tatodini manje vatatsvaka kanobva tatocherera muchuru muchitenere vatacherera very fast nokuvhara nemarara nobva tatorova pasi izvo kuti varungu vatozviwa nobva taenda reliable informed nanhasi chai asati atorwa comrade achiri ikoko patakamusiya ipapo saka ndobva takazobva paya tagara tiri kuita hondo dzedu because varungu vanga vakatenderera munana wildlife kakuya anga ari mapurasi saka tatiri padzotso every time papasina kumira zvakanaka ndoda kumbotaura imwe nyaya yakaitika yakandirwadza muhondo imomo takati isusu one day tarongwa kuti toda kundorova mumwe murungu anga ane ndege ainzi ganda muguru zita raipiwa nevanhu vatema tiri mumarondera pakembi tirihori iye ari uku padhuze netara inoenda kupi kumarondera saka abva taenda kuya nemakomrades ndati right nesection yandaa ndatora
indiri platinum commander ende tindorova murungu. Tasvika kuya hatina kuziva kuti murungu uyu wakundovata kupi kutauni, vanga vakutitya manje. Waingozoti mangwana makusinouya nendege, waiva nendege yake. Saka takasvika paizvo murungu ari kusiyira mumwe mudharo wechiMalawi Makii, waiva musekiriti wake ane pfuti 12 ball. Yatoti 12 ball ndeiya inobudisa 12 zvimabara zvezvi. Saka tasvika paya tabata umwe mukomana mai mukomboni usiku. Tikati murungu ari papi, imba yake iri papi. Zvikanzi murungu haachavata, akuenda kunovata uko achidzoka makuseni. Anosiyira umwe mudharo wechiMalawi Makii nepfuti. Nekuti akupfurai wo zvikanzi asi musanditaura. Tikati it's okay, ende unotiratidza. Ndobva ati papa, tikati ngoita chienda. Ndobva tati tagogodza paya. Saka mudhara waimboda kutiridzira, handiti ka wozedza futi. Takazopedzisira tapukanya dhoo manje, tipinda one futi iri pamukova yakatotitarisa. Iwe mudhara unoda kutotipfurewo. Akutaura chiMalawi manje. Tikati uri kuMalawi futi, watabasa newe. Toda murungu. Hatina kana kumboita pfungwa yekuda kumupfura. Tikati tipe zvezvaona zvikanzi Makii ari pano. Tikati ende. Ndobva taenda naye pamba pomurungu paya. Ndobva tadi pakinurwa paya ndikataurira macomrades kuti ngatitorei hembe tindopa vanhu uko kumaLiberty Zone. Saka tozounganidza matebhuru nemacheya todira. Paiva nematenge power paraffin nedhiziri nechi. Tikati todira tozopisa hembe yacho. Vakomana mukati umu vakandosvika nokusangana nebottle store yemastrong staff. Mwana mai, ini ndiri kufunga kuti tiri kuita basa, vakomana vari kumwa. Mwana mai, vari kumwa zvinofanira kudhairutwa. Tataunganidza vamwe vari kudivi vabudisa mabhegi chichi. Tiri tarongera matebhuru kusvika pamukova because taida kuti tidire petrol tozopisa tiri panze. Umwe comrades wadhakwa akutokondinya chimwe ari mukati mai. Tati ngatimboona takakwana here toona munhu akashota. Kudzokera mukati wana arimo. Kuindawo handichiri kurongedza. Uye obuda paya. Saka mudhara yetinawe. Ndobva tadira namapower paraffin matenga. Tadira. Tatora zvinhu zvatoda paya. Apa macomrades atodhakwa. Apa vatora futi mabhodhoro vaisa mukati mehembe. Ndo rimwe dambudziko ranga richiitika pakutungamirira vanhu vane pfuti. Nokuti zvese zvingachiperera pauri. Tapisa paya tikati mudhara chienda kumba kwakweyo. Tati fambe nokubva taridza matresa. Toti matresa mabara ane mota aya. Ndobva tarova matenga aya. Ndobva moto wadi ki. Ndobva taenda nokundopinda mutara. Saka macomrades anga kufamba achiwisa pfuti adhakwa manje. Kwachare zvokutoti vaivana kutovhuna kana maekera mabhata. Nai macomrades chiko chiri kuitika. Sorry chef. Sorry chef. Ina handisi kuziva kuti vari kutogondinya. Irikufamba. Tasvika panonzi paNorway Township. Vari paNorway Township. Pane tara. Tatidarike paya ndikati no. Dambokusechayo. Zvandiri kuona pana hazviiti kudai ndapfura mumabhegi. Mamadoro atosara kota. Chairo kuda kuurawa varume. Ndavabata ndikati ndozvamuri kuita. Hazvinoti tairi nesimba ka. Tora ndichipwanyira pasi madoro aya. Tikati hendei ngatichitofamba ichaizvo tapisa kawo. Varungu vachatevera. Uripo wainzi Sibambeni Mubhobho comrade umwe anga ari mujaindi wokuBadbridge. I'm very sorry because pandakaenda kundovheta ikono ndakanzwa kuti akapfurwa nebara time yehondeya. Indaifunga kuti achiri mupenyu. Aibva anditaura kuti chef, ndikati zvikanzi ina handichadi hondo ndaneta naye. Ndaneta nehonde. Plus muri mudoko mukuru wangu futi. Indiri munhu mukuru. Ndaidhiraivha kuSouth Africa. Saka ndakufunga kudzokera kuti South Africa handikutengese. Ndikati haiwa unotengesa. Chibva ndatomutorera futi. Izvo kudhakwa.
tafamba ndikati ukangofamba nokupfuura ukangobva pane vamwe ndakuti ari kungozvifamba hake asina chifuti paya takafamba chaizvo tafamba tandosvika tahwanda samwe takaitawo laki hatina kuonekwa nevarungu saka vaiti vakangomwa mvura so vatodhakwa maona mai vatodhakwa ko iwewe ndichine nyaya yangu ini hondo handichaidi ndoda kuenda kuSouth Africa ndonodhiraivha ndaidhiraivha ndisati ndaenda kuhondo ndaneta ndatsvaka vakuru ndazvosvika zuva rechitatu taona vakuru ndikati ndanetswa nakomredu unaina nhasi ndakamutorera futi tatova ne3 days achingofamba ari pofu zvake anobva arohwa 30 cars ndikati ini handichadi kufamba naye zvikanzi anonga achienda kunaana John Zvirege kwatandi obva aiswa ikoko tasara ndakakumbirawo pavakuru tekuti vamwe vanga vabva kuriye ndikati ndaane 4 years njiridza futi ndanchikumbirawo kuti mumbondizorodzawo ndiinde kupi kuriyeko ndimondopakurirawo marukurutsu experience yandaanayo nehondo because ndaane 4 years njiridza chi Fanzuri kudhawa ere futi. Aiwa no kwakusiri because anauma. Spambeni Bob akati nini ndaneta nehondo ndara. Ndiye anga ndinetsa. Ndaneta nehondo. Aiwa ndandisina kuti ndaneta nehondo. Ndakati nini? Ndanchida kumbondodzidzisa chi vamwe ku experience yanina. Andisene kuneta nehondo. Ndandanyangadzwa nevakomana kudhakwa. Ndo vanga vandinyangadza. Maona manje. Zvokutoti vamwe vakuru vaitoda kuti ndigare naye futi. Ndikati azvigonizvo. Munhu wakaneta 3 days ndakatakura futi 2 ndiri mukuru futi saka alright okay arohwa zvapera ngaachinda kwa John Zvirege kwatandi kwarusapiwa ndokwaakaenda unfortunately ndakazonzwa kuti vaitsvakawo John Zvirege anga akareba varungu vaida kumurova nenyaya yezvivindi zvake saka iye akabva angopfurwa nomusoro ndakataurirwa naJohn Zvirege taenda kundovheta chi ndaifunga kuti mupenyu ndaida kumutsvaka chaito wakaninyangadza asi izvo wakabva atofa mbondimo saka zvadero one day takaenda kunotora zvombo zvedu nobva tasvika paNorway paiva nasekuru vainzi Shiri Yedenga sekuru Shiri Yedenga vaigara nevazukuru vavo vairidza mbira saka kubva paNorway kwakachena idzimba dzevanhu chete kuti tindosvika kwamupa zviribo ukavha saka takasvika paya tikati sekuru taedzerwa apa tingamupa derikitoura wavo zvikanzi right mutsai vakomana vamutswa paya voridza mbira zvikanzi right ndakudaidza mhekera ndakuita kuti mukavhiwe nechi nemhute ende zveshuwa mhute yakabva yauya zvokuti wanga usingavoni zviri apa saka zvikanzi imi chiendai tirusari tiridza mbira pano ndobva tafamba kusvika kwamupa zviripo kuripo kunonzi kwamupa zviripo kukavha iri mhute chete yakazopera kuma9 tichibva tasaruka saka isu tainyatsotoziva kuti hondo yendechi taibhilivha kuti Mwari vakati zviite saizvozvo right zvakaitika tiri pamvuma umwe musi tanga tine system iyeyo kuti tinokemba tiri tega saka ndandiri platoon commander ndina comrade Gibbon ari kubulawayo anga ari section commander ndiri mukuru wake saka takakemba handizivi zvakaitika musi uyoyo ini ndakati nhasi ndoda kumbopira ndirini mwana because taiva nefori yaka yebuteya nobva ndaigara pacommand post saka ndakangofamba zvakaita panapa still tinenge takakombwa navakomana nobva ndabvisa bhutsu dzangu nobva ndatanga kudeketera paya ndichitenda masvikiro omuarea varidzi venyika pandakangoti mutisvitsire kuna musika vanhu nobva ndakanzwa kuti boom futi yarira but futi kana ikapfuura iri padhuze inorira imwe saundi isingahwisiki ndichibva ndapfeka boots chop ndichibva ndamhanya kupi pacommand post ndatowana makomrades atouya paya ndikati futi yarira kupi zvikanzi uku kuna Arek comrade Arek ndikati iko iwewe unogara naArek uku sei uri panapa zvikanzi ini ndandamusiya ndichiti ndichamondokumbira forja uko handiti izvo ndokwaitova kurarama kwake comrade ye mwawana mai ndikati right advance hende ikoko pamwe kuda waita mistake accidental discharge kuti pamwe kuda angozvipfuura here chibva taenda vaiva nezvimiti zvemutondo zvakawanda chibva taadvanza paya takasvika zvakaita pano nepahwindi apa tikawana murungu achizama kubvisa pfuti yacomrade
wanga akaikurova kudai so yaiva rifle lancer yekuti anokanda bhomba rondoputikawo. Tiri kuona murungu atotambura nokubvisa futi because kana munhu afa anenge achingoregedzera ka ndatoona kuti murungu anoda kutora futu dziri kuma5 zuva rakundovira ndabva ndangoti papapam ndibva ndamurova ari pamusoro pedombo achibva awira kuseri tikati adeni havaya vanga vakamukavha nevanga apa haikonazve takarovana ipapo very close range tichikanda nemagrenade nekuti kwakaita kadepression bichana so handizivi zvakaitika because ndakatukirira munhu kuti zvakati zvako zvamai vako batai murunguya ndakapopota zvandisina kumboziva kuti zvafamba sei ende zvivindi zvandaita ipapo tichikanda magrenade vakasumuka vakatiza vakapurwa vakatiza kuti tichirovana hapana akazombotika tichimbomirai kuridza hapana kana wakaridza vatadonhedza vanhu vamwe vatotiza vaendawo iva ndati advance vatasvika pana comrade uya vatatoona kuti comrade warohwa nomunhu saka zvakafungidzira kuti maybe varungu vasvika vakakanda chidombo iye akada kuona kuti uchati chochi saka akarohwa too close nemunomu chibva ndatakura comrade uya ndikati handimaona ndini komanda wenyuka ndakutakura comrade wafa ndakatozara ropa kuita sokuti ndindadi ndatakura comrade uya ndakafamba nobva ndakafamba about 100 meters nobva ndati handimanoona zvandaita comrade andotakurwa haiendi nevarungu vese macomrade takachinjana nobva tafamba tiri mubhuku ramvuma ipapo nobva tandoona kuti kwatasvika kwaright nobva tatsvaka madhara 3 tikati right ndo zvinoitika muhondo inouraya saka umwe comrade uri wadi washayika nobva tichichererai nobva tachera paya vachera nobva taviga comrade zvakanaka nobva tatora marara iwawo nobva tadi tavhara ndichibva ndavataurira ndikati right nyaya iripo ndeyekuti kana muri vatatu mukataurira vanhu bhodhi yacomrade ikatorwa ndiri kuuya ndichikupfurai mese muri 3 munomutevera ipapo ndanda kutaura ndiri serious man hazvokuti tozivana zvinga zvatopera ihondo kai zobva taparadzana mbaya ndakatozonzwana nhasi kuti vadhara vari vaviri vatatu iva vakangofa vasina kumboradza vanhu kuti comrade ari papi nevana vavo havana kana kuvaudza asi ndopaziva hangu kana hurumende ikanditi ndei ndichiri mupenyu kudai ndosvika ndichivataurira kuti apa ndobva takamuika because takangorasisa right zvadero takazoita imwe hondo yokwawenjere kudhuze nekuwadlove yakauya ndege nobva tarovana chaizvo umwe comrade wedu wainzi tichaona akabva aenda nekudii kwake izvo muchinda watoronga zvokusachada hondo machi waneta because kwedu kwairidzwa futi taita maoperation 3 pamwedzi okuridza futi okuataka kozouyayo nesu yedu okuzoatakwawo yusina saka yaitowandisa saka tonzwa kuti comrade uyu ari kuogadeni kukava kusina kava tiri kutarisa kuti achauya zvekwendi kumabhesi kwedu haachadi woyo tanzwa kuti watora chitupa chamujibha wabva aredha mota kapatosi yaiva yechingwa pai akatora $700 yaiva mari chaiyo yaitenga kucomrade haachadi kuuya sei tiri kumbotuma vanhu uyo waviga futi yake wakwira bhazi uyu kuharare kusalisbury waiziva kuti kuna sekuru vake kupi kusalisbury waenda kuya akudya mari manje ari ikokuya saka akazobatwa abatwa nokubva akudzwa kuoperation nokubva andovapa futi zvese vakati toshanda newe vakati very good ndanzingachadi honde varungu vakati good ndiwe munhu watoda saka tatakakemba kusango kwataiva tiri saka taizoti kazuva raakuvira tochiuya padhuze nepatobikirwa sadza patinozotaurira vanhu politics saka takakasika kubva kuya nobva tasvika pachimunda mamuri muchirimo nobva tatora mapozisheni takatarisa gandiwa so tikaona masoja awo ari kubva mukavha akupinda mumunda aitouyawo futi kumba uko kwataida kuendawo kureva kuti atatengeswa
naiye futi tichaona wacho aivapo. Tati wakomana get ready masoja ka hauiti zvokupanika kanotaura zokuti get ready. Ndikati musamboridza, toda kuti vasvike pakati pegandiwa handiti tovarova patinonyatso kuvaona. Regai vape havapinda vakauya vaka natichaona tatomuona kuti uyo tichaona. Vasvika tikaona kuti vazonyanya manje zvakaita pajurahora tikati fire, munhu anoda kupinda apa pakadai nemabara. Vamwe vese vakavapfuura vakudzokera kuda kuzama kuenda kukava. Takarova vanhu tichibva tarova uyu takamuvhuna pana bhonzo ripapa. Tarova bhamu, wakaita zvokukakata achizidhonza achipinda tichimuridzira futi achipukunyukawo zvake. Because kuti atatotaurira povhu yese kuti haisiri comrade kuruya. Tarova zvakwana akati ngatiendei. Hatina kutozoti yande sadza manheriwa. Chibva tadzokera kupi kudewedzi, ndo yanga iri liberate zone yedu nedohwa. Taenda tazonzwa kuti comrade wakakuvara uya wakavhunika pana babhonze. Wauya kuegera kuhospital warapwa kuya. Ndakazoita lakiri kusangana naye after war. Ndakasangana naye pambare. Ndobva akanditaura kuti indani hondo. Pandakauya paya ndaitomwira muvhito. Saka umwe musi povhu dzainyeperana makomeredzi akadai apa ndadhakwa ndikati aiwa makomeredzi anodai. Kwai ndichibva ndatengeswa ipapo kwai ndakabva ndichimanyazinga ichi. Kwai amene kuti vakazonditireza sei kunondibata pamba pani pasekuru mani. Ndo zvakaitika. Asi wakabvunda andiona. It was 1980. Ndikati comrade usachati chako hondo yakadi yakapera. Akabvunda zingaiti akanditora akatonditengera doro achidhonza gumbo rake kuti ratakavhunda riyani. Ndikati yanga iri hondo shamwari hapana zvokuzviita. Saka akatoitiswa kosi nehurumende yamuzoreva yokupisira. Saka anga akutora ramawo mawana mai. I am reliably informed anenge achiri muMharare mumunhu. Saka ndeimwe hondo yatakaita futi. Kozouya zvakaitika zvokuti pane mayouth yakabatwa. Yabatwa youth yekumakomo. Vaendwa navo nokubva vafoseredzwa nokubva vatirenwa kuita madzakutsako. Saka vachibva vanzi indai munopareta kupi kumusha kwenyu. Because inini vese vakasungwa vaiti kwai mudhirore camp munhu waitanga kubvunzwa ndini planinokomanda vacho kuti Rex munomuziva. Kana ukati haumuzivi unorohwa zingaiti. Ukatotaura kuti unomuziva kuti it's okay. Saka vakuuya vakutinha vabereki vachienda kumadhipi handitika isati arambidza kuti vanhu vaende kudhipi. Nokubva ndanzwa kuti ndinhingi nanhingi nokubva ndandotaurira vana mai vacho ndikati vakomana vakarwa hondo stereki vari vana mujibha wedu. Zvakaitika zvihondo vakabatwa nechisimba haisiri mhosva yani yavo. Ndiri kuvada ndinde navo vandoita makomureri. Pamunotorwa muchienda kudhipi mundozevezerana navo kuti vadi vauye. Vana mai vaiti vakaenda kudhipi vodzoka tataona tataura tavaudza kuti muri kuti uyai. Saka vaizengurira kuti uya here kana wodi. Panenge pakaita 3 months here kusvika ndazoti right vana mai chindai munotaurira makomrades edu aya kuti kana vakasauya iko zvino I take action taakuridza futi. Zozva kuti vaakuda kushandira muvengi. Vana mai nokundotaura vana mai vacho that night vari panight vakabva vatiza nefuti. Tatiri pabhuku pazviripwereka pamubvuma nobva vauya vabvunza kuti makomrades ari papi nobva vataurirwa nokubva vadi vatoti tauya isu. Zvakataurwa naComrade Rex Mapfumo ndozvatateedzera. Umwe anonzi Shelton Zenda, umwe anonzi Mupasviripwo. Those guys are still alive. Vapenyu variyo padewedza. Umwe akatozopedzera aita mupurisa. Umwe ari kushandira city council Shelton Zenda. Iye ine yokuHarare. Saka zvadero mujibha wazouya because taiva nesystem yokuti
kana tikaenda naMujibha tinomuti iwe unozotiwana panapa handiti ari kubva wouya apa kana pane zvaitika uzotitipa saka angoenda isi taizobva tondokavha uko saka iye aizobva uko achiti ari kundotitaurira uko izvo zvitaswedera padhuze neipapo saka takawa chocho zvikati ndiwaniwe zvikati ndiiningi indava zvikanzi wakutotya uko because hana kuziva kuti zvikanzi vana ningi vauya uri vana Shepton Zenda hatisi vana Rex okay right yendeyo kumana advance tatoenda takomba paya tasvika paya ndobva ndavaona ndibva ndavamhorosa ndikati vakoma ndimi makomrades chaiyo chaiyo because makarwa hondo paya iko ndodakuda kuti mundoita makomrades hamuna chamakanganisa matonasa mukauya nepfuti dzechi dzomuvengi vakamboda kumbobvunda ndikati totofamba kubva nhasi kutoenda kubhodha chaiyo ndobva ndanyorawo ripoti yakanaka ndobva taenda navo nezvombo zviya izvi ndobva tavaendesa mwana right muchienda mbuyo mune hondo yakaoma that's why mashefu anga aida kuti ndirambe ndiriko vanga vasingadi kuti kuinde vamwe because experience yacho yanga yanyanya imomo pane zvakawanda zvakaitika zvimwe zvandakutokangamwa zvaiitika mumekera mumarondera because tatichirova tatiri pamuganho weRusape Makoni nemarondera yaiva Tete province asi tiri pamuganho maona manje saka zvakaitika rimwe zuva ndakane imwe section yandanga ndinayo taiva nacomrade ainzi is unfortunate akashayika zvake ainzi Nyamaropa wokumandarwe saka zvakaita zvokuti the previous night tatiri mumapurazi mudohwa saka akataurirwa nomusikana kuti comrade hatichazoonanizve kuda vaitaurirana kuti ndozokuti kana hondo yapera ndokuroora here I don't know saka comrade uyu akataurirwa kuti ndanzi ndinodzidza kupi kuboarding kwaRusape saka hatichazoonani futi comrade uyu wanga arovawo kudai fodya here nedoro nobva arya miko handitika right isu hatina kuzviziva mangwana makuseni tasvika pambuya Nyatanga vaya vebhora vane vana vamwe vemabhora vaitamba bhora munomu hatina kuziva kuti pane varungu tichingosvikapo pfuti pfuti yokutanga yakamurova pana nobva yavhuna bhonze yokudya muku anobva taridza futi paya wakangokanda mabhomba anofunga matatu nobva apfurwa chi nobva taridzira nevarungu paya ndobva taretreata unfortunately ndichataura umwe mukuru akamutakura asi handingataura hangu zita rake asi ikono ndiminister apa ndigeneral isi taimuti nhamo akabva atora chi comrade uya wakuwara uya nacomrade Chikinya vari muno pambara ndovakamhanya naye comrade uya nokusvika pane chimwe chirodhi nokusanganawo nomudhara anga ane ngoro nokubva kumbira kuti sai comrade mumuvhare mundomuisa kupi kuliberate zone kwedu ndomararamiro akaita iwawo taparadzana paya ndopatakaparadzana ndaiti kana tatoita hondo mune section ndopinda mune imwe section ndobva ndozopinda mune imwe section saka hatina kuzoonana izvo macomrades uku vakabva vamuti hatingamboendi newe kuMozambique tokurapisa uri mudewezi saka ndomaakarapiwa ari vaitontora varapi vachienda kunomurapa mawana mari ari pamba pevamwari saka hondo yakundopera wanga achiramba akazotaura kuti no gumbo rasvika pakashata ina handina kutozviziva kuti munhu haana kuiswa kuMozambique zvikanzi hai rirakuda chi zvinoda kuti torapwa nemishini iripo yese sezvinoivo taiva nakomanda ainzi Philip Gumisai is now late nobva atuma muteedzeri wake anonzi Gibbon mupenyu ari kuBulawayo wando anga ari muteedzeri nobva atora nomudhara umwe ainzi Chitesa anga ari businessman apa yanzi ceasefire zvikanzi indai naye kuhospital paGomo handiti because gumbo rashata iri zvayai ceasefire kudai asi varungu vaingotipfuura zvakadero muceasefire
Saka komanda wayo wakabva angopa order muteedzero wake kuti inda naye namudhara chitesa. Ndokubva vapinda muroad. Umu mune maroad block. Akatonditaurira musi unoyo ndikahwa tsitsi. Kai takasvika pane imwe road block saka mudhara awa materrorist maviri ka. Uyu saka mudhara wayo waitengera masoja doro chichi paindohodha chi so zvake. Saka vaimuziva mese mukubva kupi? Kubva kumarondera mese muroad. Saka akakwanisa kukurosa maroad block ese achiti mudhara chitesa. Navo vai aiwa vaitotachekereswa. Ndobva wasvika pagomo paya ndobva wangoti nokusiya munhu ndobva warwa pasi. Vaibva vatodzokera. Hameno manesi vokuti akazomutora sei ndobva akazorapwa nokuiswa simbi chi anga achitoridhonza gumbo riya isina. Saka zvisinei regai ndingoti ndakazomuona tasangana muchitungwiza. Uri mupenyu wakazondorapwa kuMozambique kanzi aiwa ndakarapwa ipapano pagoma. Zvakafamba sei ubva andiudza ndo zvakaitika vakomana vangondisiya inobva ndangozorapwawo sesizivaya. Ndazomukonda ndakati zveshuwa takachekereswa kuti ndoziya munhu taitofana kutofa nezi pana. Saka ndobva akazongorapwa achibva apora. Achibva anditi ngatimbofamba kupi tiinde pamukoma wangu pazengeza 4. Ndobva takasvika paya pazengeza 4 taona mukoma wacho aiva nevakadzi vaviri. Vakafara baoneni wadzoka kuhondo. Zvikanzi uyu ndo andaiva naye pandakakuwara. Nambongani svikiro ramuka mukoma wacho uya. Zvikanzi makaita basa. Zvikanzi asi muchatambura zvokutambura zviya ende muchademba kuti makaendirei kuhondo. Ndaona muchitambura zingaiti. Ndakatoshama kuti 1980 tasununguka uya kutaura totambura izo. Zvikanzi hamusi kugutsikana zvandikutaura. Right, uyu wakadya mhiko zvandakutaurirazve kuti anga arara nechi nemusikana the previous day. Ndosaka akapfurwa. Asina kuderekona asina kudi pfurwa. Ndozvandakutaurira kuti muzvizive. Ndamutarisa zvokuti saka mukomana aida kutotikuwadzisa ka. Vana mai gurocho vanotanga kuti saka bomunini maiva nemusikana nongohondo kwacho. Ndakahwa kutsamwa kugumbuka chaiko chaiko sokuti tichiri muhondo. Tazopedza paya takudzokera kukembi kwedu. Ndikati nditaurire ndo zvakaitika kanzi zveshuwa. Ndakadhakwa nembanje. Saka ndakazongoti zvairisizwa here regai ndichidi. Ndakahwa kugumbuka asi ndakazongozvidzora. Nokubva tazongoparadzana paya. Muchienda muwekera kudewedzo kwakaita hondo dzakanyanya. Dzekutoti dzimwe ndiri kukangamwa. Nokuti nguva yacho yadi yareba. Ndakaita hondo yekuti mukasvika kudewedzo, mukasvika mudohwa, mukasvika mumakomo, unonzi kumakomo. Vanoziva zvatakaita. Ende povhu yakashanda. Ndingati zvadero ndakazoenda kuassembly point yekuruwangwa kembi. Kwatakarova kuya. Zvokutoti mamwe masoja aitotsvaga kuti ko Rex ari kupi. Kuti vangondiona tamuassembly point. Pamwe ndakutoti musaita kuti vandizive. Saka tazobvako takazouya kubase 1 Goromonzi. Kubva ndagara paya ndobva ndakatozoonawo yekera abatwa akepchiwa pambari apa kunyati. Akuchengetwa ipapo. Ndobva zvonzi matrenando ibvai ndobva taiswa kuchitungwiza kubase 2 kuGoromonzi. Tazobvapo ndobva takaiswa kuchitungwiza. Tazobva kuchitungwiza takazoiswa kuegera kuchipinge. Ndokwatakazobva toenda kuNational Army. Ndakazosvika kuingo munobva ndatrainwa. Ndobva ndaenda ku39 Infantry Battalion. Ndaenda kuInfantry Battalion takazoenda kuMozambique kuna Matsanga waiputisa pipe yefuel. Saka ndichienda uku ndaona kuti chikoro chakakosha. Because vamwe vakaita laki rokuti vaitondohora kunaona Romania. Mwana mai. Uku isu tichitsviriridza nehondo. Saka ndakatanga kuti tiri pa39 Infantry Battalion paManika Bridge. Ndakatanga kukorresponda ndikati munhu akagumira grade 5 regai chitanga grade 7. Takura. Ndobva yainzi Rapid Results College. Ndobva ndaita grade 7 yangu paya.
right pasarirwa ne2 days yekuti ndinyore ndonyora test ndikwakanzi imwe battalion yarohwa namatsanga saka 39 infantry battalion indai kupi ndikakumbirawo mashefu angu ndikati nai mashefu ko zvakadii ndisarewo nevanosara panapa ndiri kunyora zvikanzi hazvina nebasa rese chakakosha kudzivirira pipeline ndobva ndaendeswa kuya ndabva ndarega kunyora paya ndaenda kuya ndakandorora 6 months ndiriyo ndanga ndakutoshandisa alpha 76 ndichidzoka kupeikwiri no money computer iri kureader 0 ezifi ndakafa ko nai makuru zvaita sei zvikanzi hazvinowanikwa handina kuzopuwa mari yacho ndo zvakaita kuti ndide kubuda nokukasika kuti regai nditomboenda kuchikoro zvangu because kana ndiri kuami kuti ndakaita 3 years chete ndiri kuami ndobva ndabuda ndobva ndaenda kuchikoro nokuwana grade 7 yakapaswa chaichi 2-3 ndobva ndapinda kupresence ndobva ndaita 7 years ndiri parari rimanda ndobva ndazoenda kuberengwa ichingoverenga handine macertificates mazhinji svika ndazoita officer in charge pachiredzi ndiri member yejoko ipo paya svika ndaretire 2013 ndo rungano rwangu ndomafambiro azvakaita pane munyaya mataura yekufiwa yekunyadzonya obviously nekuchimoyo nekuti matiri kufamba umu tiri kunyanyosangana nevanhu kana kuti ndinowanzofonerwa nevanhu vanenge vachiti ndine hama yangu yakaenda aisana kudzoka saka tingati chimwe chezvimwe chevanhu vasina kuzoenda kana kufront vakafa nezvirwere kumatraining camp exactly vakafa nezhara zhara ndiyo yaitokonzera zvirwere manje vazhinji vakafa nezhara nekuti maiti maenda maibva masiya masenyu ekumba makushandisa saka vanhu havatombozivi kuti nhingi akazinda nekupi asi nenyaya yezvirwere nenzara vakafira ikoko maona manje recently izvozvo pana comrade wandaiva naye kumarondero zvakaita akafa achienda kuriye yakatofanira vamwe vasikana saka ndakabva ndafonerwa nemakomrades ariyo zvakaita comrade uyu wakafira mumapurasi makapinda vanhu vaurawa nevarungu saka wanga kuti nyange tarakita kuti irime ipapo waiuraya maona nokuti vaiti vakaona mabhonzo vaisapa saka akazomuka pane chimwe chisikana akataura kuti ndinobva kumberengwa ndinobva kumwenezi ndini ningi izvozvo pana komrade watakatotuma kuenda ikoko vada kutora mabhonzo acho process yacho iri kutoitwa yese izvozvi kwai anga achiita zvese zvokunetsa vanhu zvokuti ndiende kupi hama dzake dzakaenda izvozvi variyo izvozvi vakaenda vari 5 kwai akavadaidza nemazita vese izvozvi saka ndo process iriyo yandakafacilitata weni mwana manje ndikasa pagrupu tikawana hama dzacho comrade waakaenda naye kuhondo akaenda uko akataura ndo wandakaenda nayo izvozvi ndo zvikutoitika izvozvi muchitaura ipapo comrade pane vamwe vandakasangana navo vari kuti isusu tiri makristu hama yedu ikauya saizvozvo tinoti dhimoni mungavatichi aiwa kusaziva because mwari vanobvumbira zvimwe zvinhu vakaona kuti takadzvanyirirwa handitika vakati chiitai zvamunoita kuti nyika yedu mwari vanga vachizvitendera izvozvo kurasika kudzvanyirirwa mentally nevarungu because tinofanira kuzviziva kuti mwari ndimwari mafungiro amwari asiri munhu kana vari ivo vakasika munhu iyeye handitika munhu iyeye akafa akuti chindai munondiviga kumba kwangu ndimwari wazvibvumira kai urati kaini akadii paya vaurayana nomukoma here chii mwari vakati kudii havana kutaura here kuti ndanzwa uyo achichema handizve saka vakuti dhimoni kurasika kusaziva isu takarwa hondo chaiko totoziva kuti mwari vakazvibvumira izvo handitika kuti vanhu vache ivavo vaite kuti hondo yacho idii haisi dhimoni ndiko muridhari kutaura kuti ndiningi ndakafira apa zvatinoziva isusu iwo ntaura no ndiri kunamata ende unenge waitwa mhombwe muchechi macho imomo pamwe wakatoromba futi maona manje kurasika iko kuya nyange ari makomrades angu chaichai ini ndonamata ini but to tell the truth ka ukazosvika pakuda kuziva zvausingazivi I remember mwana wakarohwa nemheni
pachaminuka apa vari mapostori handiti vachinamata kumatombo kuya vabvunzwa kumukuru wechechi akataura kuti makaita simba ramakarwisana naro ramusingakwanisi yusinawo saka Mwari vakazvibvumira kuti tiite zvese zvatinoita kuti nyika yedu iuye zvokuti madhimoni kusaziva ende vanhu vakadzvanyirirwa zvokuti kubva kumashure ndaizviona sokuti vanhu vatema vaingoona sokuti varungu ndovana Mwari zvakatodzikwa musoro medu especially asina kutamburira nyika ka because mind you ndoda kutaurirai pano muzive kuti takarwa hondo vamwe they are claiming kuti vakarwa hondo havana vamwe vaitoita basa rokuhura nemaromanian uko handi vachikora mari handi those people can say takarwa hondo havana chavakarwa havana chavanoziva isu taitinyazotoona kuti masvikiro awo apuhwa simba naMwari kuti ati protect ivo havana simba vakasikwa naMwari saka vanotaura naMwari isusu hatipa handingamboti comrade wandaiva naye nezuro wafa kuti torai mabhonzo apo ndotaura kuti idhimoni aiwa akurasika chaiko chaiko munhu akadero nyazoona kuti hakuna kuri kuendwa nokudenga kwacho haendo anenge ari mutadzi mamupindura because ari kuzviona ndakazongoti tinokurudzira kuti murambe muchiona zvirongwa izvi kana muchitsvaga hama yenyu nekuti makomurezi kana achitaura maendero akaita anogona kuti ndakaenda naRobert takafamba so takafamba so saka muneende anogona kuziva kuti hama yenyu yakapfurirwa pakati kana kuti akaita sei akafira pakati saka ndofunga vazviona vazvinzwa. Ngozi yakazopera sei? Ngozi haina kupera. To tell the truth hondo yakasvika pakupera muchienda mbuyo muchipera vanhu ndinourombo kuti nditaure kuti umwe munhu anyazoziva kuti chienda mbuyo yakashata ndi comrade Maiya member yeprotocol because at one time pakafa 26 comrades 26 comrades kusvikira masvikiro ataura kuti right nyaya iri panapa vanhu vari kutengesa yavo chiita base camping yemumba kuti naivo vafewo vanhu vachari kutengesa saka achatengesa manyinotaura ndourayirwa tapenzi vatengeswa kudero pakafa makomrezi kureva kuti komanda akaunganidza vanhu nofunga anga ane mission yaida kuita nobva vatengeswa pakafa 26 masvikiro akataura kuti right matengeswa munhu akutengesai ndinhingi handitika saka munoendako handitika munoenda usiku kana masvika urayai munhu wese anotanga kubuda handitika wedha akapfeka dress you see now saka makomrezi aenda kuya kuya vasvika vagogodza saka murume uya akanga atengesa uya akaurayisa vanhu 26 akabva apfeka dress kuti akuwana matiziro achingobuda achibva arohwa nedanda ndizvo zvanga zvataurwa namasvikiro saka tikati mweya zvino isusu takarwa hondo tonyazoona kuti aiwa Mwari vanga vazvibvumira kuti zviitike saizvozvo yesu kunamata kwakanaka but haungashovori kuti hama iri kuti ndakafira apa ende kana atobuda saizvozvo he has to be paid tototarisira kuti some of their relatives should vatoziva zvekuti chi ende chakaitika ndokuti fanika uyoyo wakaenda nomuzukuru wake anonzi Masango izvo ndokwaari vari kudondezvo yusina vakaenda vari tu vakandoparadzana ikoko saka vaitonetseka kuti hama yavo iyi yakafira kupi vari kutofara umwe wotaura kuti madhimoni kurasika uku kurasika zvachese right zvakaitika pane zvakaitika it was towards alright regai ndimbotanga ndataura nyaya yokufa kwaTongogara inda ndiri kufura ndikuno saka ndaiziva zvanzi yaTongogara murume wacho anga ari mukuru ndinoti chiyavo vanorima madhumeni saka ndaingoti nenguva iri kure ndoti sisi vakomanda wangu handiti ndosvikapo usiku ndine timu yangu tovaona saka marusape murume wacho anonzi Chikadaya ndiye anga ari mukuru wemadhumeni ese saka somushandi wehurumende tatisingadi kuti aonekwe achitaura nesu saka taenda kuma1 usiku tosvika kuya hazvanzi yaChief chichi handiti mukwasha waChief achitisapota saka ndazonzwa kuti comrade wafa uko nemaredhiyo ndabva ndatora timu yangu ndabva ndaenda usiku paya ndasvika akanzi ashuwa tatozvinzwa apa yanga yatoakira lonsoms anga atoapo ndozvaitika tanzwa kuti vashayika chichi vakoma ko saka program zvikanzi notanzi naLord Sons chapuwa ndege yekuinda nayo kundoona bhodhi yacho right zvakanaka
mozotaurira mainda tavha vazodzoka after a week ndadzoka futi usiku na1 ndasvika pamba paya ndavaona vakanditaurira kuti zvakaitika tiri kususpekta kuti hama yedu yakapfurwa neapa nepanapa nepfuti accident yakaitika yanga iri yekukavhira ndikati makaziva seizvo zvikanzirai taenda kushurukwe kuti tindopuwa ndege yatidi tindo masvikiro akataura kuti mwana akapfurwa akanzi anozondotinetsa kumusha mwana apfurwa nepapa pane bhandichi baba vatongara vangu vachirwa penyu kana masvika baba indai munobvisa chi bhandichi muchaona kuti pane bari rakati rakapinda nepapa tiri kutaurwa nehazvanzi yatongara nemukwasha in fact vakainda vataurirwa izvo vakazoenda vanoti vasvikako vakasvika vakatambirwa namujuru pelete netimu yanga iripo vaibva vaenda kumochari vaenda kumochari mudhara uyu anga ataurwa nemasvikiroka zvevamwe vanoti kwa madhimoni zvikaenda motarisa pavakamhanya kundoti vadi vabvise bhandichi kwai tongogara vakati no mudhara hamuvhuri kuno kunyika yevamwe munondovhurira kupi kumusha zvazvo pasisfire kwai mudhara akataura stupid, this is my son, I've got the right kuti ndione any party yebhodhi yake hazvina basa ndiri munyika yedu kwai mama comrades ndakazoti aiwa chef baba uyu ndo mukuru wedu musadero mawana mani nobva vazoregera havo right ndopa vakatitaurira kuti no pakaitwa foul play paya ndo zviripo zvakaitika vachinditaurira ini I remember ane imba yake kuchitungwiza iye achikadai vacho mukwasha wavo nasisi vacho ndo zvatakanzwa kuti tiri kufrandi handingati ndizvo here kana kuti hazisirizvo handiti zvamakanzwa zvenyu ndezvekuona kuti dhimoni rechikangozi chibuda yekumakoni hondo yakapera iri dzotso kuchifiwa hapana taitongoziva kuti kana ukanzi chinda kupi kuriye utoziva kuti unotopadarika apa paheadlines apa nepachienda mbuyo ndimwari chaichai ndimwari kuti right ndakazotumwa wenini it was towards ceasefire ndakatumwa nevakuru vangu vakati ndakuriye hamene zvavaida kubhodha tasvika kuinyanga taita zvotaita toda kudzoka saka I wanted to answer the call of nature saka zuva ranga rakuvira sonobva ndasvika ndadi ndabata mashizha ndakabata nobva ndarumwa nenyoka pa nezine nobva ndanzi ko handina kuziva kuti type yenyoka ndakangobata ruoko dai zvandaida kuita zvese zvakabva zvangopera nepoison nobva ndamhanya nobva zvese zvakadisappear nobva ndasungwa panapa nobva vatanga kuzvimba nobva ndabayiwa ma-antipoison antivenom pavakazoti matishu anogona kudambuka vachingondisunungura apa ndakanzwa munomu ndichibva ndanzwa nepana da kutofa madhara ndikubva atanga kuchera mishonga wenyanga yakati hakuna munhu anofa nenyoka munhu wehondo hafi nenyoka ndikubva ndapuwa mishonga yakawandisa ruoko nobva rwadai so ndakatora nofunga 3 weeks ndandisingachakwanisi kudai so asi ndakarapwa hangu nemishonga yechibhoyi iyi yekuchirungu yakabva yaramba mwana mai mama chikoramuku kana makomresi zotanga asingarumwe nemhuka dzemusanga kwa imimi sei apa ndakatozoziva ende mutoziva kuti pagrupu renyu reisa makafamba naro ndimakarumwa chete nenyoka ndini saka wai inini I believe because zvakazoitika kuchechi kwandopinda pane madhimoni akabuda akataura kuti ataona kuti takutadza nepfuti saka unofanira kuchifa nenyoka because ndakatozvipira kuti handivi ndadya mhingo ende kutaura chokwadi 5 years dzandakaita mufurandika handina mukadzi wandakarara naye ndinotaura pamberi pamwari ndakazvipira kuti ndicharwira nyika handina futi kana kundoti ndondotora chimbwido wandaiva naye handina because ndaitoziva kuti izvi hazviitwe izvi mwaona mai saka ndakazopora hangu plus ndakakuwara maziso nemabhombo ayayo ndakangorwa ndichingodi chitambudzika kuzouya nemusana ngezvimwe ndakakuwara neichi chakavhunika ichi ndakabhombwa neekera nobva ndarovera
padombo chakapwanyika ichi. Saka takaita ndikuchisunga ndobva tasunga panapa. Ndobva ndaita mwedzi yakati kuti chakati mbapa kusvika chipore. Chapora kudero chakuramba chakadai, so takazotoisa munoiti physiotherapy yokuti chiite zvakanaka. Handina hangu kuchibhadharirwa. Maona manje handina kana kudi because zvakazongovharwa zvimwe zvacho. Asi zvomusana yes ndine kapesendiwo kandakapiwa. Kumwe futi kukwara kwandakaita kuti handina kuzopuwa mari yacho, tikati zvinowanika izvi. Handiti pana comrade here wamuri kutsvaga wamakarwa naye kuti handizive kuti ari kupi mupenyu here kana kuti? Pana comrade semuchakwesha. Ndakapedzisira kumuona ari kuAir Force. Ari brigade major. Ane chiya chingorongoro. Pana nhasi handikuziva kuti ari kupi. Because zvandakaita ndakaumba pandakauya kuzovheta uko. Because ndakadaidzwa nokubva ndauya kuzovheta uko. Ndakaumba group remafighters. General Senyatwa ndaiva naye. Vaiva vadoko vedu, ikona vava vakuru. Ainzi Nhamu, toranga ari zita rake. Anga ari zvivindi zvisikaiti. Mambomutaura zvinyapo zvokutakura. Izira ndakatovataurira vakuru tikati ndakuisai group. Saka iko zvino vamwe vese ndovaziva. Vandisina ivo ndo vandisingazivi kuti vapenyu here kana kuti vakafa. But ndakati makomrades ngatitsvake ichi. Tsvagai ndinotova negroup rine makomrades andakarwa nawo. Okutoti uya uyo wokuputikirwa uya ari pamazuva. Ndotova nefoni nhamba dzake zvese ari pa. Neumwe ndakafamba navo vese ndinavo vachiri vapenyu. Asi vamwewo ndo vandiri kutsvaka kuti vakafa vakadii izero chaikuzo. Asi ndakaturai kuti nepovhu yacho indibatsire kundipa mafoni nhamba avo kana yavawana vari vapenyu. Fanika ndakafamba naye kubva ndiri section commander iye anga ari section security. Semuchakwesha. Right. Ndapromoto kuita platoon commander iye akabva aitawo platoon security. Maona manje. Takafamba tese chaizvo kuite zvokuti saka mese mune masecurity enyu ekuhondo muri 2. Chaiko mamwe havina kunditaurira pana. Aiwa no. Masecurity hapana zviripo. Isi taiti atengesa handiti todhira naye. Because kuti asati uraisa. Kana semu kamutoziyana. Semu takafamba nguva yakareba. Chaiko. Kwozouya neuyu Patrick chokuamba wainzi Patrick Chakaipa. Ndofunga zvaakazviitira akaita kuti kuda akafa zita rake uzi Patrick wangazofungidzira kuti ndiye. Because kuonda akanga akuzviti Patrick Chakaipa. Asi iye manje ndi Patrick Chokuvamba ari kumandarwe. Ndomwe wandakarwa naye 76 ndiri kuegera kunyanga. Mupenyu vamwe ndo vandisingazivi kuti kwozouya nomwana wamuzoreva wainzi egera uyu Lone Wolf. Takashanda naye straight, but I'm reliably informed kuti pangoti honde ichipera baba vacho vakabva vati enda kuAmerica kuchikoro. Pana zvamamuchiita saka ndakanzwa kuti akazoshayika. Kuchimbwido kune vamwe vakadzi vakanga vaine chivindi vasikana. Pane chimbwido vamuchiri kurangarira kuti handisi angoti mupenyu kana kuti chii, but ainzi nhingi kunzvimbo yakati. Kuna Elizabeth uyu anga ari kumakomo handitika wai ndichimuyeuka because zvakaitika zvokuti vakatorwa vese youth yataishandisa nokubva vasungwa vakomana nevasikana. Vasvika kuya iye akatorwa makumbo zvandakaudzwa naiye vakamusungirira kudai because vakafungidzira kuti uyu nofunga ndo aidiwa nani naRex Mapfumo kuzomuwana. Saka kwai akatorwa makumbo nokusungirira. Unfortunate because otherwise tikutotaura vakadzi vevanhu. Saka pane vamwe youth nechi vabatwa vaya nemamwe nokutora makumbo wanga akatsuka zingaiti. Akada kuita somukara. Nokumusungira uku chipendi panze dress rakadai. From there mukuru wacho ndo akazotanga kumurepa. Wemasoja. Pabudhirori kembi papo. Saka ndo anga kutonzi mukadzi waChief. Achitotambwa yonge. Maona mai. Saka after a long time variyo vakazosunungurwa. Vasunungurwa isi nokubva tazviwa tiri kudewedza. Nokubva tadi tauya usiku. Saka vanga vatorongerwa nevabereki vavo kuti zvamakaita mama kutonzi mama akufarira, saka vanga vakuda kutoti vaende kuhama kuSalisbury kuHarare. Saka idzi nokubva tafamba tavatora vese
takatora vese tikati no zvamakaitwa ukaisi mhosva yenyu ihondo maizoita sei ndobva tavatora vana vaya ndobva tavaisa kupi kudewedzo kulaboratory zone takati vagara padzimba dzakasiyana siyana usina tatoona kuti tingatorasirwa nevanhu vane basa maona ma takazosara takushanda nevanana vadoko kozouya mumujibha mukuru wakaita basa hombe ndi Charles Gao secretary general wana chibwido na mujibha ari muno muHarare anowanza kufamba na president we he can tell you about him nezvatakaita kozouya love day mupazviripo ari wefamily yeusabhuku ipava ane mukoma here kamunun'una uya ndakaenda naye adi ndamuti vauye nepfuti dzavo they can tell you zvakazara zvataita and I want to tell you kuti we're being guided nemasvikiro zvakakwana ende tanga tisingaitiwo zvinoita kuti vatsamwe maona manje taizama kuita zvinhu nemazvo maona manje zvokuti nyange mukasvika mega kumakomo muchibvunza kwataikemba kwese mudohwa kwana mbuya Nyatanga kwana mari pakuenda kwese kuya mukabvunza kuti makomrezi anga ari kuno taitya mutemo taiteedza mutemo fanika inini handina kana kumboita musikanzo yokurara nemukadzi I was shocked kuti nditori mwana nyoka asi takazozviwa hedu kuti ano tataona kuti wakutika uri ramba kufa nepfuti saka taida kuti ufa saka iye zvinezvi muri mufundisi aiwa no ndanga ndichingova wesecurity pachechi nokubva ndazoti no munoziva kuchechiwo kune politics dzako vanhu vazhinji vanenge vaida kuenda padhuze nomukuru havazodiwo kuona umwe munhu anenge achiita sokuti anotraswa nani nomukuru saka ndakazongoti ini kusevha regai ndichirega handi ndakuzvinamatira aya ndabvunza ndana kuti chipo chiripo ndakaona apa necalling apa chichinogona kuita se kuzara pane zvimwe zvinogona kunge ndakangana zvakawanda zvamasiya patichasangana nakomredhiwo tichaona vano ndo vanozozadzikisa chi ipapo paona kuti zvechokwadi ava vanhu vaita se vaifamba vese mashoko enyu ekupedzisira comrade Rex kune mamwewo makomrades enyu ari kuona chirongwa pazuva ranhasi ndeyekuti chii sandinotaura kumakomrades chinhu one we fought hard kuti nyika iuye despite the fact that kune vanotitarisira pasi asi tizive kuti takasiya vakawanda munzira musango makomrades tinofanira kuramba tichiziva kuti takaiunza nyika iyi whether they like it or not saka tinofanira kusakangamwa kuti vamwe vedu vakafa kusakangamwa kuti vamwe vedu zvirema whether wawana mari yakawandisa une nhamo une chii don't forget another comrade kana vanenge vaanazvo please batsiraiwo mamwe makomrades anotambura kwandinogara kunoku makomrades mazhinji anotambura vamwe vakakutika nevetting chaiyo iyo yekutanga iya vakarwa hondo chaiyo zvokuti ukamuona iko zvino ane bhutsu dzakasiyana fanika ini ndakatambura nemakomrades ndichivatungamirira mwoyo wangu unorwadza nanhasi I'm still hoping kuti deno kuri kuti vari on the leadership vaonawo kuti makomrades afare afewo achidi achifara because basa rakashandwa taishanda usiku nesikati tichitsvagwa kunge shuro ngevarungu saka hazvifaniri kukanganikwa izvozvo fanika inini handifi ndakakangamwa makomrades andaiva nawo ndandiri komanda wavo ndaitoti pamwe yendei gondo vamwe vaiti tiri kurwara vaakutyawo ndomumanikidza tosvika torwa tadzoka unomuona akutaurira vasikana kuti hei tatova pfuti panapa asi anga achiramba achiti ndiri kurwara you see now saka mwoyo wangu unenge uchirwadza kuti wakomana mapushira endaita tichirwa hondo paya why you let this comrade vaitambura sezvezvo zvinondirwadza mwoyo zvisingaiti saka makomrades tinofanira kubatana two vari kuleadership vakuru venyika ngavaonewo kuti makomrades adi abatsirikanawo because tikada kutarisa vakarwa hondo yekutodzvanyirira vanhu yesecond world war 80 years ago vari kubatwa zvakanaka zvisingaiti zvimatama zvavo nekuchembera kwavo tinovaona vachimhorosa kunowana britain tinoona wana america wana president vachienda kunowa mhorosa you see now kureva kuti vari kuguta nokunowana vietnam vakarwa hondo yevietnam they are well catered for ndo zvatotarisira kuti zvadero
you see tiremembe vanhu vedu vasina kudzidza asi vakarwawo vakatodzidza kukuridza poti ando waitodzidzirwa chikoro ichocho saka ndinongoencourage makomrades kuti ngati batani kana wawana maini yako iwe uchiwana mari usakangamwa kuti wangaone vamwe vari kutambura vabatsirewo kana zvichiita mawana mari help them handiti comrade Rex tirakukutendai. There you heard it from the horse's mouth. Isusu hatina chekuwedzera. Kune macomrades akawanda ataurwa na comrade Rex avakarwa navo blood sister kana muriko toda kuti tizotaurawo nini. Elizabeth kana wakasununguka tozwa pamwe mato ambuya asi nyaya dzehondo dzakaitikawo panguva iyoyo. Comrade tichaona uyai titaure toda kumbonzwawo kuti muchinge mapanduka makanonzi chii nemasoja asi chakazoita kuti muzoita se muzodzokera nemacomrades inyaya dzekuhondo. So we traveled, we sat down, he talked, we listened, and you've also watched the program. This is the program The Forgotten Veterans. From Chiredzi, on behalf of my producer Frank Wesere, my name is Robert Tapmane. For now, it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara Mumako, Zimbabwe, Taigara Mumako, Vakomana vasikana Zimbabwe, Magorila Mumako, Zimbabwe, Manya, Zimbabwe.